Vaivute Foundation around the philosophical view that we need to help communities following footsteps that President Wedu, Dr. Idi Mnangagwa, as he says, leave no place, leave no one behind. So as MP, I thought maybe the Garcia Foundation is just to help my communities, those who are who are now very vulnerable. The Second Republic, one who talking about MP. The program there, they could identify BP, diabetes, my families are almost each family, you are bound to find them one or two and then that problem. So I mean, my program, I identified the budget report every ward. Right now, to go average at 2020 every 3 months. To Maroka Tendera, 5 years, still more Second Republic, the program adopting North. We leave no place, no one behind, and the sugar. We told them a tablets out because one work with them, share marriage, so no program at Manyama communities, one work with Tambira, one work with Rukiva. No, she turned out today, Jaramba Sakadaiso, she tells the Ramashoka president, they teach family communities. 14 administrative wards in Munum constitutions, but my wards are never councillors, my proper ones are at 12. SR 12, you are almost 2020 every 3 months. I don't know what next ward. So far, we've covered 7 wards. I don't know 5 wards, including by next week. I don't know to Mishonga, Doma Miraka constituency. Nindo tupatisha nyakutoka nogara mwati 6 samanga tunotora mapirizi pia ndotoita zvekutonotenga kuti dzimwenguva mari ikatondiremera pamwe handitozve kuenda kunotenga kwacho nditotenga $5 emwedzi wese. Saka dzimwe nguva dzacho ndikange ndisina hangu pamwe ndopanda kuzonotsvaga kana maheps kuti ndiwane kurarama. Saka izvozvi pari zvino handitorina. Saka muri kunzwa sei nekuuya kwechirongwa ichi? Atafara kuuya kwechita chirongwa chitafara kuti vari kutotiitirawo zvakanaka. Isisu vakwegura kudai izvi tinoshaya mari. Dzimwe kuone kuti mwana ashandipawo mari yekutenga asi mwana aine zvakewo zvinenge zvakamuremera iko pakuzozvitadza kuenda kunotenga mapirizi aya. Zita rangu rinonzi Charity Mandirawe. Mune makore mangani? 82. Ndinogara mubhuku raMaunzi wada asi ndinotenga ndega mumapirizi acho. Asi izvozvi honorable zvavati vakumaunza vakuuya kuzokupai pachena munotine mashoko iwayo? Ndinototenda dai wakanga wakundipawo mushonga wandinodonhedzera ndinodonhedzera wakaita wemvura pamwedzi ndinodonhedzera mangwanani manheru mangwanani namara kufa kwangu ndikangoashaya kwazinobva andouita Alright, pari zvino muri kutenga mari iyi mushonga uyu? Ndinotenga kanoita $5. Anzi Sindoni Sampute, kansela ward 7. Tinotenda chaizvo Honorable Obey Bute nechirongwa chawakatiunzira kuwati chekubatsiridza vanagogo vedu vanorwara neBP, vanorwara neshuga. Saka vakatibatsiridzawo madzimai echikuru aya nemadzibaba acho pamwe chete vakapiwa vari 20 mapirizi ekuti vanwe yemwedzi mitatu pamunhu mumwe chete. Tinofara chaizvo, tinotenda naizvozvo nekuti mhuri yedu yabva yararamawo, vanagogo vedu vabva vararamawo mazuva akada kuti wandei. Tinotenda chaizvo masvita